Mwari Baba chipeiwo simba. Mwari Baba chipeiwo simba. Rokuchitira tichifunga. Rupenyu nokufa. Nokumuka muvavi kwamambo wenyu. Yesu Kristo. Nokuti ichi ndizvo zvatinorangarira nguva yose yatinonamata rusariro rwamai vedu Maria muviri kumusande. Mwari Baba chipeiwo simba. Mwari Baba chipeiwo simba. Rokuti tirambe tichifunga. Rupenyu nokufa. Nokumuka muvavi kwamambo wedu. Yesu Kristo. Nokuti ichi ndizvo zvatinorangarira nguva yose yatinonamata rusariro rwamai vedu Maria muviri kumusande. Uyezve tinokumbirawo simba rokuteerera gwara ramambo kuti tigowana makomborero akatidzidzira. Nokuti ichi ndizvo zvatinorangarira nguva yose yatinonamata rusariro rwamai vedu Maria muviri kumusande. Tinotenda mbuya. Kristu mambo wedu, tizenzerewo ichi kuneni. Nokuti ichi ndizvo zvatinorangarira nguva yose yatinonamata rusariro rwamai vedu Maria muviri kumusande. Okay, tinotenda maita basa nokuridza music yakanaka mbuya machokoreti. Tinoda Akanakai. Nhasi tinoda kutaura nezveTriduum kana kuti Paschal Triduum. Panguva dzapera takataura nezvevhiki Sande. Tikati vhiki Sande inotanga nesvondo yomurara. Ndo yatakabata nguva dzapera. Tikati tozobata Easter Triduum kana kuti Paschal Triduum. Saka ndo yandoda kuti tichibata zvino. Nokuti vhiki inouya tava kutopinda muvhiki Sande inozopera nemhemberero yePascha kana kuti yeEaster. Zvino ndoda kutanga nchiti patatiri kuseminari
takambonyora bvunzo yeliturgy. Saka professor veliturgy vakabvunza mubvunzo zvikanzi, what do Catholics celebrate on Sunday? Saka ndakanyora ndichiti Holy Mass. Ndanyora ndichiti Holy Mass, ndakaona pachimakwa, ndaifunga kuti zviri correct zvandataura. Nobva ndaona ndichimakwa zviri wrong, ndikashama kuti sei. Nobva lecturer ati Paschal mystery. Muholy Mass imomo, we celebrate the Paschal mystery. Ndobva ndakatanga kudzidza ipapo kuti saka ndakarasika nhai. Zvino, what do we celebrate at Easter? Chatopemberera paEaster. Chii? Paschal mystery. Chimistoria chePascha. Zvino chii chinonzi chimistoria chePascha? Kana kuti Paschal mystery nechirungu. Zvinoreva upenyu, kufa nokumuka kwamambo Yesu. Rwiyo rwuchibva guya manje manje. Upenyu, kufa nokumuka kwamambo Yesu ndo Paschal mystery. Kana tichiti mystery, chimistoria, torevei. Vamwe tikangoti chimistoria tomanyira kuti chunhu chisinganzwisiswi nepfungwa dzedu zvakakwana. Kana chikanzi chimistoria, teichireva chinhu chatisingagoni kunzwisisa zvachakaita nepfungwa dzedu, toti chimistoria. Asi pane imwe tsananguro yemystery yakasiyana netsananguro yokuti zvatisinganzwisisi nepfungwa dzedu. Tsananguro iyi yakapiwa naPauro. Tikaverenga vaEfeso 2 verse 11 kusvika 12. VaEfeso 2 verse 11 kusvika 12. Imomo ndo matowana tsananguro inoenderana nezvePaschal mystery, kuti mystery chii? Mystery zoreva action of God for salvation of humanity. Mabasa aMwari okuponesa vanhu ndo chimistoria. Saka kana tichiti zviya chimistoria chorusariro, tisingarevi chinhu chisinganzwisisiki, tireva basa rokununura vanhu rakaitwa naMwari riri murusariro. Ndo zvatechireva, tisingarevi chinhu chisinganzwisisiki. Patechiti zvimistoria zvorusariro, techireva mabasa aMwari okutinunura ari murusariro. Get together and you have to go, right, how do we make these characters believable that they've been married for 20 odd years? And you kind of... VaEfeso 2 verse 11 kusvika 12 inoti ratidza definition yePaschal mystery iyo yaiswa iyo. Batana kwebisu uye. Zvino kana tichiti
Easter tinopemberera Paschal Mystery. Toreva kuti chatiri kupemberera paPaschal Easter But she Triduum. just puts everybody at their ease. He works. Pane Thought so. kuereka, kana tichiti Easter Triduum tinenge tichireva mhemberero yamazuva matatu youpenyu, kufa nokumuka kwaKristu. Zvino ndoda kuti ndinyatsochekesa kuti mazuva awa matatu, Triduum inoreva 3 days, mazuva matatu. Mazuva matatu awa ndaapi? Kunoti zuva rechiJudha raitanga manheru na6 richisvika mangwana zvakare na6, manheru na6 kusvika mangwana manheru na6 ndo rari zuva rechiJudha. Ndokusaka muna Mavambo muchinzwa zvichinzi pakusikwa kwenyika zvainzi manheru akauya, mangwanani akavepo, rikava zuva rokutanga. Manheru akavapo, mangwanani rikava zuva rechipiri, zvichinda zvakadero. Saka katichiti Triduum toreva mazuva matatu tichienderana namaitiro echiJudha. Saka tichireva kuti Thursday manheru, Holy Thursday manheru, kusvika Good Friday manheru izuva 1. Good Friday manheru kusvika Holy Saturday manheru izuva 1. Holy Saturday manheru kusvika Easter Sunday manheru izuva 1. Ndo mazuva matatu ate tichirevawo. Asizve mazuva iwawa matatu awa, kana pava paliturgy kana kuti pamanamatiro atiri kuita ePascha, zvose chiitiko 1. Ari mazuva matatu iwawa, liturgically it's 1 event. Ndokusaka mushure memisa yechina chisande hakuna chikomborero. Ndofunga makambozviona. Totanga misa yechina chisande tichiti muzita raBaba noMwanakomana Mweya Musande. Kana toenda mberi hatichadaro, nokuti tichireva kuti chiitiko hachina kupera. It's 1 event liturgically. Saka tapedza misa yechina chisande hakuna chikomborero, tichireva kuti chiri kuinda mberi. Mangwana Good Friday patoita service fata hati muzita raBaba, nokuti chiitiko chiri kungoinda. Holy Saturday paEaster Vigil fata unozoti muzita raBaba, nokuda kwokuti tine tatangira panze. Ndokusaka achiti muzita raBaba, asi chingova chiitiko chimwe chete. Tinozowana chikomborero mushure memisa yeEaster Vigil. Saka kubva patoita china chisande kusvika panopera Easter Vigil, chiitiko 1.
chikomborero chozowanikwa mushure memisa yeEaster Vigil. Ndoda kuti ndinyatse kutsanangura ipapo tipanzwisise kuti chiitiko chimwe chatinacho pamazuva iwawa. Zvino ndatsanangura kudero ndochinda muEaster Triduum kana kuti Paschal Triduum. Tinotanga neHoly Thursday, china chiSunday. Masikati acho tamboita misa yamafuta yainoitwa naBishop. Anokomborera mafuta ate tichipemberera upriste hwaKristu hwaanogovana nahwo nesu, achigovana nesu upriste uhwu. Isu vapriste nemiwo vatenderi. Isu vapriste tino upriste hwoshandiri. Imiwo vaKristu muno upriste hwoupupuri. Saka ndohwatichipemberera hwose takahugoverwa naKristu. Saka ndo panozokomborerwa mafuta aya mhando nhatu dzinoti mafuta ekatechumenate atinozobva patinobhabhatidzwa aya tichitanga, kozoti mafuta echizorwa, kozoti mafuta ekrizimu atinozorwazve patinobhabhatidzwa, uye ndo anozorwawo vapriste pavanogadzwa vanozorwa mavoko mafuta iwawa, mabhishopu anozorwa musoro, uye ndo mafuta anozoshandawo kukomborera mahatare nezvimwe zvakadero ekrizimu iwawawo. Saka mafuta iwawa anokomborerwa pachina chiSunday, ozotorwa navanafata voenda nawo kumaparish. Saka mafuta iwawa anoreva kuti the bishop is present paparish ipapo. Every parish ine presence yaBishop nokuda kwamaholy oils akakomborera aya. Ndauya nawo kuparish ndochitoreva kuti the bishop is here present. Saka whatever I'm doing on behalf of the bishop. He is present. Ndinoita zvose nezita romuBishop. Ndakamiririra Kristu asi ndiri kuita nezita romuBishop. Zvose zvandinchita zvose zvinoburikidza kubva pamafutawo. Zvino china chiSunday tinoita misa yatinopemberera zvinhu zvitatu. Tikatarisa pachina chiSunday mukaverenga mumisa ndopoga patoona misa ichitsanangura zvinofanira kunge zvichiparidzwa pachina chiSunday zvatopemberera upriste, sakaramende rougadzo rakaitwa musi wechina chiSunday. Yesu paakati kuvadzidzi, itai izvi kuti mugondiyeuka nazvo. Pachina chiSunday zvepakagadzwa sakaramende remisa Sunday, reEucharistia Sunday, rakaitwa musi uyu. Kozotizve pakadzikwa mutemo worudo. Yesu wakaratidza rudo rwatofanira kudana narwo achigeza tsoka dzavadzidzi. Saka
ndobva Jesu ati pamutemo worudo kuti dananai sezvandakakudai. Vose vachaziva kuti muri vadzidzi vangu kana muno rudo pakati penyu. Akageza tsoka achiti, vonai zvandakuitira izvi, munofanira kuzozviitavo muchigezesana tsoka. Ndakupai muenzaniso kuti mugoitirana zvandakuitirai. Saka ndo zvinhu zvitatu zvatinopemberera pachina chisande. Zvose zvichisungwa norudo, nomutemo worudo. Zvino tinonzwa kuti Jesu wakaita izvi zvose izvi ari muimba yapamusoro, upper room. Hatina kumbozvibvunza kuti upper room inorevei. Toona Jesu muimba yapamusoro ndomakaita zvose izvi zvatari kutaura, wakadzika sakaramende rerugadzo nererwisasande akatisiya atituma kuti tive norudo. Wakazviita ari muimba yapamusoro. Imba yapamusoro iyo ndo yakazopindazve amuka muvafi achiuya kuvadzidzi Sodhoma neru. Wakavashanyira vari muimba iyo yapamusoro. Imba yapamusoro zvendo yavaiva pavakaburukirwa naMweya Mutsvene. Saka imba yapamusoro inorevei upper room. Tichida kuziva zvinoreva upper room, ngativerenge Nziyo 91 verse 1 kusvika 2. Nziyo 91 verse 1 kusvika 2. Ndokumbira ukapane une Bhaibheri ambotiverengera zvishoma shoma. Nziyo 91 verse 1 kusvika 2. Nziyo 91 verse 1 kusvika pa2. Mwari muchengeti wedu, munhu anodzivirirwa nowokumusoro-soro, acharamba ari mumumvuri wowamasimba ose. Ndichati kuna tenzi, ndimi uvando hwangu nechipetoro changu. Ndichadzokorodza zvakare. Ndichati kuna tenzi, ndimi uvando hwangu nechipotero changu naMwari wangu wandinovimba naye. Kwanzi munhu anogara mudumba rokumusoro-soro anogara mumumvuri wasamasimba ose, anogona kuti kuna tenzi, ndimi biziro rangu nenhare yangu, nokuti achakununura kumunhu anokuteya zvakaipa uye kudenda rinoparadza. Achakufukidza neminhenga yake, uchiwana pokuhwanda mumapangiro ake. Kutendeka kwake inhoo yakatenderedza. Saka upper room is a place of communion. Nzvimbo yokusangana. Patsika yechiJudha, muenzi waiti akasvika, munomupinza muimba yapamusoro upper room. Ndo yaiva imba yavaenzi. Yatingati zvino visitors room kana kuti visitors room ndo yainzi upper room.
yaiva imba yavaenzi. Kozoti kana mhuri ichida kuita musangano, vaienda kuimba yapamusoro vonoita musangano vari ipapo. Saka apa rumi inoreva imba yokusangana kwavanhu. Saka Yesu wakaita chirayiro chokupedzisira muupper room achiti ndo nzvimbo yokusangana naMwari. Ndo nzvimbo yokusangana naMwari. Saka novugadzo tinosangana naMwari, mumisa sande tinosangana naMwari, murudo rwake tinosangana naMwari. Symbolism yokusangana naMwari iupper room. Saka zvichireva kuti mumwe nomumwe ngaave neupper room, ngaave nzvimbo yako yokusangana naMwari ndeipi? Nzvimbo yako yokusangana naMwari ndeipi? Ndo upper room yako. Saka nzvimbo yako, a place of communion with God. Upper room yako chii? Ihana yako. Saka wobvunza kuti hana yako iri kusangana naMwari here? Nokuti it's meant kusangana naMwari. Saka china chisande chinonzi tisangane naMwari pachirayiro chokupedzisira. Tisangane naKristu pachirayiro chokupedzisira. Tichisangana naye murudo rwake. Ndo zvatinodzidziswa neHoly Thursday. We come into communion with our Lord Jesus through his love. The love that he showed when he established the sacrament of ordination and the sacrament of the Eucharist, and commanded us to love one another. Topatiri kusangana na Kristo murudo rwake. Saka Holy Thursday tiri kusangana na Kristo murudo rwake. Saka akaenda muupper room, a place of communion with Christ through his love. Zvino Yesu akageza tsoka dzavadzidzi achireva love yatofanira kuva nayo. It's self-sacrificing love. Rudo rwokuzvipira rwaizoratidza. Saka Yesu akatisira mutemo worudo rwokuzvipira. Wakatisira mutemo worudo rwokuzvipira. Rudo rwokuzvipira rwotovonekwa mumisa sande, rwotovonekwa muugadzo. Rudo rwakatisira, rwakati ndai munoita saizvozvo. Zvino toenda pachishanu chisande.
chichatopemberera pachishanu chisande. Topemberera marwadzo nokufa kwaJesu. Musi wechishanu chisande hakuna misa, kune service. Nemhaka yekusina misa, misa inoreva kufa nokumuka kwaKristu. Saka apa pana marwadzo nokufa chete, hapana kumuka. Saka hapana misa. Asi togamuchira. Tichigamuchira muviri waKristu wakateketerwa zuvo kwacho. Kana tichigamuchira paGood Friday togamuchirei? Kana tichigamuchira misa dzose tichigamuchira Kristu wakamuka muvafi, Kristu mupenyu. Asi paGood Friday tichigamuchira Kristu wakatifira. Ndowatechigamuchira Kristu wakatifira. Saka kune service of the word. Tanga patonzwa chidzidzo chinobva muvhuyo womuranda mutamburi naIsaya. Tozonzwa chidzidzo chechipiri chichibva muna vaHebheru chichitaura nezvoupristi hwaKristu. Tozoverenga dama rakanaka raJohani, marwadzo nokufa kwaJesu anobva muna Johani. Tapedza izvozvo tinozoita munamato wekirike tichiisa zvichemo. Tabva ipapo toita kupfugamira chipiyaniso. Tobva ipapo tozogamuchira, tosvika muzvina. Tozviziva izvi. Asi zvandakanangana nazvo paGood Friday zvandoda kuti tive tinobatisisa ndezvokuti tiri kupemberera kufa kwaJesu. Saka zuva reGood Friday zuva rokuita ruzha, kuita zhowe kudini, izuva rorunyararo tichirangarira marwadzo nokufa kwaJesu. Harizi zuva rokuridza redhiyo kana kuona TV. Izuva rorunyararo. Izuva raunofanira kumbozvipira kuna Kristu uchirangarira marwadzo nokufa. Kungoti vazhinji totora marwadzo nokufa kwaJesu senhando. Ndoda kuti ndimbonyatsa kukutsanangurirai muone kuti marwadzo nokufa kwaJesu zvanga zvisiri nyore. Chokutanga, kurovererwa pachipiyaniso kwanga kuri chinhu chinorwadza kudarika. Hakuna marwadzo atingafunga anodarika ipapo. Chipikiri chaipinziwa napakati poruoko apa. Zvino tikatarisa, imi muri manesi, vazhinji venyu vakaenda kudiaspora, vazhinji venyu manesi, vamwe madhokota vozvimbodero. Munoziva kuti pakati poruoko apa pane inonzi median nerve.
moziva chinhu chinonzi nerve chinorwadza. Chigwere chabata nerve, chigwere cho ndokusaka muchiona zino richirwadza. Zino rorwadza zvisingaiti nemhaka yokuti inerve inenge yaafektiwa. Nyangwe vaya vaimboti warwara neherpes inorwadza zvisingaiti nokuti inerve inenge ichitevedza nerve. Chinhu chose choafekta nerve chinorwadza. Zvino chipikiri chaipinda napamedian nerve ari mavoko maviri. Chozopindazve pamakumbo maviri napanerve futi. Saka kwaiva kurwadziwa kukuru. Imbofungai kurwadza kwacho. Ndikakubayai panerve kokuzoti zvipikiri zvina zviri pamanerves oga. Kurwadza kwakadii? Imbofungai izvozvo. Kwete izvozvoga. Wairovererwa pachipiyaniso wozofa after 3 hours. Wakarembera uchingorwadziwa, kozoti waisuffocata. Chaitisa kuti uzofa isuffocation iya inonzi asphyxia kana toenda kubiology. Kureva lack of oxygen. Nokuda kuti wakarembedziwa pachipiyaniso, wanga usina movement. Kauchifema unofanira kuita movement up and down. Apa uchina movement, saka unenge wabitirirwa. Saka chaiuraya iasphyxia. Kwete izvozvoga. Jesus was naked. Zviya kana takatarisa crucifix, toona papicture yaJesu pacrucifix yakaisiwa kamucheka. Ndezvokungoti zvive decent. Asi hazvirevi kuti Jesu wanga anomucheka uya pachipiyaniso, wanga asina kana chinhu ari bumu. Mozoona mucheka uyu ndokungoti zvivevo decent kwamurimi vatenderi. Asi hazvirevi kuti Jesu wanga anomucheka iwoyo. It's not true. Wanga asina kana chinhu. You must know that. So look at this pain. Pain yezvipikiri zvapinda mumanerves. Pain yeasphyxia. Pain yenakedness. Look at that. It was indescribable pain. All that is because of the horror of our sin. Saka tarisai pain kazhinji isitongoona, we take it for granted. There was excruciating pain. Hakuna wakarwadziwa saJesu pasi pano. Hakuna. Zvino marwadzo atofanira kurangarirawo. Jesu paakasungwa wakavhunza mubvunzo. Kana paGood Friday
wakatengeswa naJudhasi. Pane chinhu chandoda kuti muzive mukabvunzwa kunzi who was the closest of the disciples of Jesus, mokurumidza kuti Peter, John. As the truth of the matter is, the one who was closest to Jesus was Judas Iscariot. Evidence ndeyekuti Judas ndiye wanga agere pedo naYesu, zvokuti Yesu waigona kutaura naJudas vamwe vose vasingazvinzwi, kuti wanga ari pedo pedo. Munguva iyoyo munhu waigara pedo naguest of honor wanga ari munhu uri pedosa naguest of honor, kuti Judas waigona kuzeperana naYesu achitaurirana vamwe vasinganzwi. So Judas was very close to Jesus, as ndiye wakamutengesa. Imagine the pain yokutengeswa nomunhu uri pedo pedo newe. It's another pain. Ndoda kuti mungoimagina pain yaYesu. Ndo yatiri kurangarira pain. Zvino pain yakadai inorwadza kudai ndo yaungarangarira uchiridza radio, ndo yaungarangarira uchiona TV, ndo yaungarangarira uchimwa doro, ndo yaungarangarira uchitotaura nyaya. Pain. Kuti Yesu paakasungwa wakabvunza mubvunzo zvikanzi muri kutsvakani? Ndokubva vati Yesu weNazareta. Akati ndini. Paakati ndini vakadonha vose. Akabvunzazve muri kutsvakani? Yesu weNazareta akati ndini. Yesu wakambobvunzazve mubvunzo uyu kuti muri kutsvakani kuna Johani naAndrew. Nokubva vabvunza kuti mambo munogarepi? Zvikanzi uyai muzoona. Ava havana kudonha. Ava vakadonha nemhaka yemubvunzo wokuti muri kutsvakani wakabvunzwavo John naAndrew. Ava vakadonha nemhaka nokuti vaitsvaka zvisiri izvo, vava nechinangwa chisiri icho chokutsvaka Yesu. Ava vaitsvaka Yesu vachida ruponeso. Ava vaitsvaka Yesu vachida kumuparadza. Ndokusaka vakadonha. Saka paGood Friday tinobvunzwa mubvunzo, muri kutsvakani? Yesu weNazareta. Kana muchitsvaka Yesu weNazareta, muri kuti tinoda kufa pamwe naye, tigomuka naye. Zvino isu paGood Friday tiri kutsvakani? Yesu weNazareta here? Kana kuti tiri kutsvaka nyika? Kana tichitsvaka nyika tichadonha. Uye Mwari unoita zvinhu zvinoshamisa. Mambona Good Friday yegore rino ichasangana neindependence kuno kwedu kuZimbabwe, ichasangana neindependence.
uchatsvaka Jesu weNazareta here kana kuti nyika? Iye zvino ndopatazopuwa unonzi muedzo mukuru gore rino. Jesu uchabvunza kuti uri kutsvaka aniwo uchaiti independence. Ndoyandiri kutsvaka. Uchirovha Good Friday, uchimanya kunosumudza chibhakera. Uchati Jesu weNazareta here kana chibhakera chomusangano? Uri kutsvakani? Kana uchitsvaka Jesu weNazareta, ndiJesu wechipiyaniso. So you must sacrifice. What are you going to sacrifice on Friday, Good Friday? If Christ sacrificed for you, what are you sacrificing for Christ? Look at the pain of sacrifice ya Kristo. Iwe unokoniwa kusacrifice. Kumbosiya navo nezvimwe zvinhu kuti urwadziwe nokufa pamwe naKristu. Look at this. There's one thing about suffering. Suffering makes you selfish. Ukatarisa munhu ava matambudziko, uri selfish. Munhu oga oga. That's why muno muZimbabwe muchiona tava selfish. Ka munhu ava nenhamo unozvifunga, ava mudambudziko. Achizvifunga. So look at the degree of love of Jesus. Achirwadziwa, he didn't think of himself, he thought of us. Wakati ari pachipiyaniso achirwadziwa, wakati kumudzidzi, hava mai vako ava, nokuti kuna mai hoyu mwana wenyu uyu. When he was in such a pain, rudo rwakadi, ukavona munhu achikufunga munhamo, munhu iye unokuda. Iwe uchidiwa zvakadero, iwe you can't sacrifice. Jesus will be asking each one of you, ask, whom are you looking for? Muri kutsvagani? Uchati Jesu weNazareta here kana kuti uchati ndiri kutsvaga basa rangu? Vamwe musi weGood Friday ndowavari vachimanya kubasa. Vamwe vachatoitonga rwendo kuti ndotravhela neGood Friday. Saka Jesu uchati uri kutsvagani? Pachinhambo chokuti Jesu weNazareta iwoti ndotsvaga ndege kuti ndinde kumusha. Ndotsvaga bhazi musi weGood Friday. Jesu uchati unotsvagani? Bhazi ropinda kumusha, kombi yopinda kumusha, ndege. It's not a day of traveling. Easter is not for traveling. That's why muchikurumidza kupedza mabasa nguva ichipo musi wechina kuti mutravhele by evening mava kwamunenge muchifanira kuve. Otherwise ka usingagoni kudero, don't travel. Kuti mutenderi unoti
uri mubhazi musi weGood Friday uri kutsvagana. Ndakambobvudziwa ndiri kwenyu kuEngland ikoko kuOxford. Ndakapa chidzidzo ichochi chandiri kupa ichi. Ndobva ndabvudzwa nomwe wanga asiri kana mutenderi. Zvikanzi, what makes Christian faith unique? Ndomubvunzo wandakabvunza. Ndokubva ndati, what makes Christian faith unique is the cross. Zvikanzi, can you elaborate? Ndokubva ndati, there is only one place in the world where the evil of humanity and the love of God met. Do you know that place? No, that it's the hill of Calvary. At the hill of Calvary, the evil of humanity and the love of God met. And what was the product of that meeting? Forgiveness. Nomvati, I never thought of that. I'm going to become a Christian. So, the cross is our victory. So we are sharing the victory of Jesus. Victory through suffering. Zvose zvongova rudo rwaMwari kwatiri. Toenda paEaster Vigil. What are we celebrating paEaster Vigil? We are celebrating the Passover. That's what we are celebrating. There are 4 Passovers which we will be celebrating. The first is the Exodus from Egypt and from our slavery. That's the Passover, the Exodus from Egypt and from our slavery. Then the second Passover, we celebrate the Passover meal, the memorial. Yava Judah, Yava Yehuka, Uponeso Wavo. Thirdly, we celebrate the Passover of Christ, his passage from this world to the Father. Fourthly, we celebrate the Passover of the church in the sacrament of the Eucharist. The church is moving from death to life. Saka, these 4 Passovers should be in our mind. The Exodus 1, the meal, the Passover of Christ, and the Passover of the church. Zvino, pana masymbol atoshandisa
chiedza, mvura nechingwa. Fire is a sign of God's presence, sezvatoziva. Exodus 3 verse 4, Exodus 13 verse 21. Water, the Spirit of God hovered over the water, Genesis 1 verse 2. Then the bread that we break, which is a sign of eternal covenant. Saka masimbo matatu awo. Zvinototangira panze, in the dark. Sei tichitanga usiku, in the dark. Tichireva kuti this is the darkness of the world. The darkness of our hearts. We are being saved from darkness. Tiri kununurwa kubva murima. Nechiedza chaKristo chiri kutinunura kubva murima. Saka pane masymbol aripo. Anoti moto uya watovesa pazhe. Moto uya unoreva kuti takabva murima tichipinda muchiedza. Takabva murima tichipinda muchiedza. Moto uya. Tozotungidza kanduro rePascha. Kanduro roreva Kristo. Ndozoreva kanduro rePascha roreva Kristo. Mwenje uya watotungidza unoreva kuti Kristo ndiye chiedza chapasi. Pasi pane rima, Kristo ndiye chiedza. Tozotungidza makanduro edu pakanduro. Tichireva kuti Kristo vari kugovana nesu chiedza chavo. Kanduro robayiwa pane maronda mashanu. Ndo maronda mashanu aKristo, maviri apamavoko, maviri apamakumbo, neraparutivi rakabayiwa nepfumo. Tatungidza kanduro. Toonazve mavara Alpha neOmega anoreva kuti Kristo ndiye vara rokutanga nerokupedzisira. Kureva kuti Kristo ndiye zvose. Pana Kristo hapana chandichada, zvose. Pana Kristo ndo pane zvose. Hakuna chimwe chandichada kunze kwaKristo. Tozoenda church tichimba kuti mucherechedzo wokubwinya kwaKristo. Tichiti tinovhenekerwa naKristo mambo wedu. Rova kuti hakuna chichativhenekera asi Kristo mambo wedu. Tozoisa kanduro pachidzimikiro charo toriimbira inonzi exulted. Exulted inoreva rwiyo rwokusimudzirwa. Kureva kuti nokufa nokumuka kwaKristo takasimudzirwa.
Saka tinenge tichiimba rwokusimudzirwa. Tapedza izvozvo toverenga shoko raMwari. Tine zvidzidzo 9 isu. 7 zveOld Testament, 2 zveNew Testament, tine 9. Zvino zvidzidzo izvi zvezvichipindura mibvunzo, nokuti vaIsraeri vainzi kana vana vozobvunza munofanira kuvatsanangurira nhoroondo. Saka nhoroondo ndeyekuti sei tichipemberera zvatiri kuita izvi. PaPascha kwaiva nomubvunzo waibvunzwa navana. Why this feast? We need an answer. Why are we celebrating the Passover? Sei tichipemberera Pascha. Zvino mhinduro yacho yakareba. Tobva kokutanga. Totanga Mavambo 1 verse 1 kusvika Mavambo 2 verse 2. Pazvakatangira kusikwa kwezvinhu zvose nokusikwa kwomunhu. Zvichireva ndezvokuti ndopakatangira rudo rwaMwari. Rudo rwokuzvipira rwuya rwakatiratidza nomuna Mambo Jesu, wakatifira pachipiyaniso akamuka. Rudo rwu rwakatangirepi? Rwakatangira pakusikwa kwezvinhu zvose nokusikwa kwomunhu. Munhu wakasikwa kwokupedzisira nokuti ndiye mukuru pachiJudha. Wokupedzisira ndiye mukuru patsika yechiJudha. Pacreation kwakatangwa zvimwe zvose ukazopedzisira munhu. Reva kuti munhu ndo crown of creation, ndiye mukuru. Ndokusaka muchiona paliturgy unenge ari sure kwavanhu vose, vanafata vose, ndiye main celebrant. Unenge ari sure. Kana bishop ari main celebrant, ndiyone ari sure kwavose. Zvotevera account of creation, kuda vamwe venyu vavasingazvizivi. Saka ndo pakatangira rudo rwaMwari apo. Where did God's love start? It started in creation. Mubvunzo wechipiri wozoti, then how do we enter into that love? Topinda sei murudo? Mavambo 22 verse 1 kusvika 18. Rungano rwaAbrahama. We get into that love through obedience like Abraham. Teerera sokwaAbrahama. Right. Pozodzizve, how do we travel? Tiri parwendo. We are a pilgrim church. So how do we travel with that love? God is our traveling companion. Kubuda, Exodus 14 verse 15 up to Exodus 15 verse 1.
When God is with you, the impossible becomes possible. Ndozoratidza rudo rwaMwari. The way of love is through the impossible. God is our traveling companion, and he makes the impossible possible. Zoratidza rudo izvi. Then chidzidzo chechina, rudo irworwu rune zvibingamupinyu. Every love has a crisis. Isaiah 54 verse 5 kusvika 14 zvoreva kuti God does not give up in loving us. Mwari havafi vakatiramba nyangwe tichivatadzira. Ndozoratidza rudo. Saka we should not give up on God, because God never gives up on us. No message. Noratidza rudo. Then what is the path of love? Nzira yorudo ndeipi? Chava chidzidzo chechishanu. Isaiah 55 verses 1 kusvika 11. Nzira yorudo rwaMwari ndei. His thoughts are not our thoughts. Pfungwa dzaMwari hadzisi pfungwa dzedu. Love is for all. Toenda pachidzidzo chechitanhatu. Rudo rwaMwari rwombogara paiko? Mumwoyo yavanhu. That's Baruch 3 verse 34 kusvika pana Baruch 4 verse 4. Rudo rwaMwari mumwoyo yavanhu. Kwozoti kuchionekwa pai? Ezekiel 36 verses 16 to 22. He gave us his spirit, and we belong to God and to each other through his spirit. Tapedza izvi kouya toimba Mwari ngaarumbidzwe, koverengwa toita munamato. Tanga tozobva ipapo toverenga chidzidzo chinonzi chidzidzo chomupostori, Romans 6 verse 2 kusvika 11 ndo chidzidzo chechi8. Choti Mwari hatisii tiri toga, ndo rudo rwake. Kwozoti chidzidzo chechi9 rava dama rakanaka. Torarama sei rudo urwu? We must have new life in Christ. Tofanira kuva noupenyu hutsva hwaKristu. Tabva ipapo pashoko toinda zvino pachikamu chorubhabhatidzo, komborerwa mvura ichinyikwa kanduro. Richireva kuti takafa pamwe naKristu tikamuka naye, koimbwa litani, kozorwa rubhabhatidzo nokutamidza mhiko dzebhabhatisimo. Tobva ipapo toenda mberi nemisa tozogamuchira. Katapamidza mhiko dzebhabhatisimo sezvatoziva tinomwaiwa mvura. Zvino ndoda kusamaraiza tinyatse kubata Easter Triduum. Zviitiko. Tapedza Easter Vigil ndatsanangura. Sunday tinozopinda zvedu misa
Sunday inonyanya kuitirwa vaya vasina kukwanisa kuatenda Easter Vigil. No, zviitiko zvandoda kuti bate ndezvizvi. Holy Thursday evening to Good Friday evening, Christ dies. Mopabata ipapo. Holy Thursday evening to Good Friday evening, Christ dies. Good Friday evening to Holy Saturday evening, Christ rests in the grave. Good Friday evening to Holy Saturday evening, Christ rests in the grave. Holy Saturday evening to Easter Sunday evening, Christ rises from the dead. So there's the resurrection. Holy Thursday evening to Good Friday evening, Christ dies. Good Friday evening to Holy Saturday evening, Christ rests in the grave. Holy Saturday evening to Easter Sunday evening, Christ rises. Saka. Holy Thursday evening to Good Friday evening, Christ offers himself. Kristo vanozvipira. Good Friday evening to Holy Saturday evening, the offering is accepted by God the Father. Kuzvipira kunogamuchirwa naMwari, no resting in the grave. Then Holy Saturday evening to Easter Sunday evening, Christ is given back to us. Kristo unodzosevwa kwatiri. Yava resurrection. Zvinomisa idzokororo yeEaster Triduum. Misa yoga yoga idzokororo yeEaster Triduum. Pamisa, Christ offers himself. Through the priest and the assembly, Christ offers himself. Ndo yakafanana neHoly Saturday evening to Good Friday evening. Yokuti Christ dies. So here Christ offers himself. So we all die with Christ by offering papaya. Per consecration. Then the offering is accepted per misa. The offering is accepted by God the Father. Our Good Friday evening to Holy Saturday evening. Then Christ is given back to us per misa. Kanata consecration yapera wava muviri neropa raKristu ndopa patodzi ngatipemberere mununuri wedu kuti Kristu vauya tozomugamuchira pamisa. Saka maona mamiriro azvakaitawo misa idzokororo yeTriduum. Ndangoti nditsanangure saizvozvi. Saka ngatipemberere Easter yedu nomazvo. Ngatipemberere Easter yedu nomazvo. Ndingati ndomirira pano kuitira mibvunzo. Ndatirebesei, it's now 14 past. Kuno kwedu 9. Kwenye ikoko nguva dzakasiyana siyana by time. Tinotenda baba. Nakumbira
Tende musa mukutendera baba. Mazvita henyu baba Makamure, tinoda kukutendai chaizvo nedzidziso yakatikoshera chaizvo panguva yatakuda kuzosangana nayo. Manyatsotidzidzisa zvine udzamu zvokuti vane nzeve dzokunzwa aiwa vanzwa. Toda kukutendai nekushandiswa kwamuri kuitwa naMweya Mutsvene kuti muve muri munotipakurira shoko rakatidzamira kudai. Handisisina mazhinji andichawedzera pane zvamataura, ndingazokanganisa, asi vane nzeve dzokunzwa vanzwa zvavo. Tinongokutendai baba Makamure, maita zvenyu. Tinotenda chaizvo. Tinotenda musaya. Takukumbirawo vaviri vatatu mubvunzo. Nguva dzedu dzinenge dzafamba. Pamusoro makadii baba? Tiripo makadivo. Tiripo zvedu. Indine mibvunzo miviri. Chekutanga panogezwa tsoka apa. Mazuva ano takuona vari kuti vane madzimai vanenge vachigezwawo tsoka. Zvinenge zviri zvinoitwa katolike yese here kana kuti ise local choice yeparish? Nekuti vamwe vadzidzi vaJesu vengo vari varume vega. Ndo mubvunzo wangu wekutanga. Chechipiri, kana iri Palm Sunday kunoerengwa the usual reading, first reading, second reading negospel. Tozonzwa kuti passion. Saka passion zvakuda kuti mareading mairi ari kuitwa here kana kuti iye akurakidza passion kuti tizive kuti zviri kuitika. Ndo mibvunzo yangu miviri mazvita. Ndonga mamusipo ndotanga ndichidavirawo kutanga. Ndonga mamusipo pandakatsanangura pamusande maivapo. Ndofunga ndenge ndisipo, sorry. Saka makarasikirwa. Ndakati kunoverengwa dama rakanaka ruviri. Rokutanga Yesu achipinda muJerusarema. Repiri marwadzo nokufa kwaYesu. Rokutanga richireva kuti Yesu wakapinda muJerusarema kuzonunura vanhu. Rechipiri richireva kuti nzira yaakanunura nayo vanhu marwadzo nokufa. Ndokusaka achiverengwa ari maviri. Rokutanga riri kuti Yesu wakazonunura vanhu. Wakanunura sei? Namarwadzo nokufa. Ndakazvitsanangura musarovhavhunzi. Chiri zvamabvudza zvokugeza tsoka. Papa variko vakatombogezawo tsoka vanhukadzi vachingoti ngavaingurudiwe. Asi pachine dhibheti rokuti nyangwe Yesu pakageza tsoka mai vake varipo asi havana kuvainguruda. Saka beno zvainzi navanhukadzi vanogezwawo tsoka, Yesu waide akawisawo mai vake. Who was even more important than vadzidzi avo. Asi mai vake vavasipo nemhaka yei. Chiitiko ichi chaifanira kuva between him and the disciples. Saka vamwe vari kuinsista kuti ngakuve navarume voga. Asi mamwe maparisha avaungoti navakadzi. Asi vazhinji vari kuti handizvo. Dai kwaitwa varume ava vari liberal. Asi zvimwe zvacho zvavanozoita zvinenge zvisiri very theological. Hazvo. Zvichingovavo zviri ethical. Zvokuti equality asi kuti theological hatizozivi. Ndo madaviro andingango. Aiwa, maita henyu. Handicharovi zvakare. Kazorudzirire. Mazvita. Manheru baba Makamure, makasimbere. Handizvi ndiri kunzwikwa.
ndava kunzwai. Okay, that's fair. Mubvunzo wangu unodzokera the Garden of Gethsemane panouya kuzosungwa Jesu. And vanoti muri kutsvaga ani. There's some theological texts that say his response, as we translate it to English today, says, I am he. But his response by, I don't know, original text or something, or in Aramaic would have been, who do you seek? Jesus of Nazareth, I am he. And then he says, I am. So then there's the recognition and the link between the I am, inopiwa identity ya Mwari muchenye kuna Moses, to this I am, whereas it's in a sense, in a way, that is also declaring his divinity. Do you have any comment about that? Wasingangorevi divinity, waitoreva kuti I am God. I am inoreva Mwari, ndopanobva Yahweh. Saka I am yakawanda mudama rakanaka raJohana achireva kuti Jesus is God. Saka pakati I am he, waireva kuti ndiripo uyezve I am present, available. He inozoreva available. Okay. So we should then literally translate to I am God, I am available. I am God, I am available. What do you want then? I am available. Okay. But I am available as Christ of Nazareth. All right. Aiwa mazvitenyu. Ndokumbiro, I'll ask a follow-up question, which is kind of like absolutely off topic. Ndabvunzwawo sisi vari pano. Don't say mommy, you were listening, so you asked. Hanzi, did Satan ever have children? No. His children are you if you sin. His children are you if you sin. If you sin, you are a child of Satan. Right. Mazvita yenyu. Wazvizo. Chiti maita basa. Wow. Say thank you, he's answered your question. Thank you. Zvakanaka. Mangadikonya masvisha, ini ndichangovhunza padiki-diki nenyaya yekuti nguva yapera. Noti nematambudziko mufunge ndimakasangana netsekwendedzi. Akaonekwa. Indandi kuda kuti mungondibatsirawo. Pane pamataura muchiti paEaster Triduum paye pama muri kutaura nezvemafuta akati siyanei. Muchibva mazoti mapriste vanozorwa maoko, mubhishopu vanozorwa musoro. Mungapatitsanangurei zvakati handina kungoti ndinzwisise mazvita. Priste unozorwa mafuta maoko. Makamboenda kugadzwa ndi? Ongu zvakanyanya. Ndangoda kuti ndinyatsonzwisisa, asi wemabhishopu umwe musi unenge usipo. Wemusoro. Mafuta kuti zvaanobata nezvaanode zviereswe. Bishop unozorwa musoro nokuti ndiye mufudzi wehwai dzaMwari, is the head of the church, visible head, saka achizorwa musoro. Zvakafanana namadota. Imi munozorwa madota pahuma, Fata unozorwa pakati pomusoro. Nokuti ndiye mutungamiri wesanga. Uri kutungamirira repentance. Saka achizorwa pakati pomusoro. Ndozvandava ndichingotsanangura kuti mafuta mubhishopu unozorwa musoro. Mazvita henyu tanzwisisa.
Shoko racho nhasi manyatsodzamisa pekupedzisira maita henyu. Zvakanaka. Vamuna ndikumbira kubvunza nenyaya yemusi weGood Friday. Ndapanzosiya hapaonekwe TV, hapaitwe chii. Saka ndinoda kubvunza kuti paone kune imwe mamwe mafilimu ane chekuita neGood Friday, like The Passion of Christ. Tingati zvinoita kuti tione paGood Friday kana kuti kwete? Munogona kuriona asi kwete kuzoswera zuva rose muchingoona. You must have time to contemplate. Those are munowana portion yekuti mungaona asi time huru ngaive contemplation. Time. Okay. Maita basi. Yeah. Makadiko nyamashisha. Tiripo makadii. Baba, ini mubvunzo wangu uri pachipianiso apa. Pane tinowanzoimba guyougu kuti vakagoverana zvipfeko zvake pakati pavo vachiita chin'ange. Panondivhiringidza ipapo kuti vaita chin'ange ichi vaita kushopera here, vaita seiko, ende uye ndiva nani, masoja here kana kuti masoja paipfekwa nhumbi nhatu pamunhu. Handimoona mapfekero anoita mupriste. Une audhu ozoisa chasuble pamusoro wase, ndoaiva mapfekero echiJudha. Saka paipfekwa nguo nhatu. Saka pakazoita yakaita iyo yomukati yakaita chasuble yaisingagoni kuti mungagurirana. Saka yainzi banani. Saka vakaita cast lots kuti kana loti yawira kuna wawigwa neloti ndiye otora yose. Ndo chin'ange chacho. Kana zvozoita symbolism zvezvichireva kirike kuti kirike cannot be divided. One. Senguvo yaHesu isina kugona kuvhurwa. Ndozvakaita kirike. Saka ndokugovana kwavakaita nokuti zvainzi tsika yamaRomans yaiti masoja aroverera munhu pachipianiso anotora nhumbi dzomunhu wavaroverera, vanotora weta dzavo. Saka vakaroverera kuda vari vaviri, saka nhumbi dziri nhatu. Imwe yachona yaizonzi yava yani manje, vavari vaviri, watorai watorai, koyetatu yotogwana ngatichita chin'ange. Saka Jesu anga ari mupenyu here, nokuti anenge akambozvitaura before njira yechipianiso iyi. Saka kureva kuti aitovaonazve vachitoita chin'ange chacho. Kana varoverera vapedza, saka kana usina kufa by evening, nokuti rava rimwe zuva, apa rarava zuva roenda kuSabata, zvitunha zvaifanira kubviswa pazvipianiso patsika yechiJudha. Saka vasina kufa vaizovhuniwa makumbo kuti vakurumidze kufa vagobviswa pachipianiso. Saka vakawana Jesu atofa, saka vasina kuzomuvhura makumbo. Yeah, thank you very much, Baba. Ndoti paindivhiringidza ipapapa. Saka kureva kuti what's the significance
about this Chinange issue regarding the death of Jesus Christ and the scripture. zvoreva kuti Yesu wakauya kuzobvisa rutadzo rwokuda zvapasi zvenyika, property, material things, nhumbi, material things. Saka rutadzo rwaizvozvovo Yesu wakauya kuzotinunura kubva kurutadzo irworwo muenzo wematerialism. Ndozvazvinenge zvichireva. Zvakanaka baba, nokuti taingoimba tisingahowisisi kuyeuku kuti hunomborevei. Thank you so much. Baba, does that also fall under the prophecy of Isaiah when Isaiah's prophecy is talking about the crucifixion? Yes. Something like that. Isaiah waasingarevi nguva idzodzo dzaitaura, wairevera vaIsraeri vaiva muexile vaitambura. Asi profesi yake yaenda kuna Yesu. Okay. As at that time, vaIsraeri vaiva muBabylon vaisuffer. Ndo suffering servant. Asi ndobva yazoita Kristu as suffering servant. Okay. Aiwa, thank you, Master. Ini ndoda kungoti dzokorodzei pazotarwa nezvenengimachira izvi. Pane pabva pangozobuda the significance of runengi kuti what was the significance of the temple. Veyo riye repeporo riya rakaita torn into two. So what was the significance nguva yaifa mambo wedu Yesu Kristu? Iro rakabva rati dhaka into two. Richibva ratsemuka. Zvairevei baba? Ndabva ndangozvifungawo mupfungwa mangu mazvita. The temple was divided into sections. Each section had a veil. Quite yainzi Holy of Holies, yairi yavapriste. Then yaine wall yayo. Kozoti yainzi court of men. Yanga ine wall yayo, varume ndo yaitevera Holy of Holies. Kozonzi court of women. Yaine wall yayo, kozoti court of the Gentiles. Vaya vane vatendeukira kuchiJudha vasiri vaJudha. Yaine wall yayo. Yainzi court of the Gentiles. Saka mawalls ose iwawa akadonha pakafa Yesu, zvichireva kuti we are all one. Hakuchina kuti uyu mupriste, uyu murume, uyu mukadzi, vose vafirwa naYesu. We are one. Zvakadivhaidha vanhu hapachina. Mawalls iwawa aidivhaidha vanhu. Saka ose akawa kureva kuti now we are one. Ndokusaka Pauro achizoti in Christ there is no Gentile, zvaibva ipapo. Mabva manyatsotaura mazvita henyu kune ndoro ndakukusiyira ipapo mazvita chose. Sorry baba, kuramba tingonetseka ndokutodzidza kwacho. Ini ndoda kutovhunzawo futi pamusoro handiti kwai akabayiwa nemusoja, ndiye pfumo rarongino, ronzi pfumo rarongino, pfumo rarongino. Kwai pakayerera ropa nemvura. Ungatijekeserewo baba kuti zvinorevei in our catechism and handizivi kuti ndingati mungatitsanangurirewo baba kuti tihwisise, nokuti tinenge tichingoteerera but kuti uzoziva sense yazvo manje kuti how can I link this with my faith and my Catholic faith and I don't know how to explain it. What builds the Church of
Christ. The Church of Christ is built upon two sacraments, baptism and the Eucharist. Ropa nemvura, mvura inoreva baptism, ropa Eucharist. Ndo zvinovaka chechi. Saka nepfumo rakabayiwa parutivi paEso pakasikwa kirike. Kirike ibhabhatisimo nemisasande ndo kirike. Zvose zvakabva parutivi paEso, kureva kuti kirike rakabva parutivi paEso. Handiti kuna mavambo mukadzi wakasikwa achibva murumbabvu hwaAdhamu. Saka zvichinzi kirike is the bride of Christ, nokuti rakabva padivi pake, so kubva kwakaita Eva parumbabvu hwaAdhamu. Saka richinzi kirike is the bride of Christ. Saka ropa nemvura zvinoreva bhabhatismo neEucharisty yasande ndo zvinoumba kirike. Good way. Thank you, Baba. Saka ko paya Peter painzi ndiwe Peter paruva reuku ndichavaka kirike rangu. Wairevei? Zvafanana neapa here kana kuti? Peter wakanzi atungamirire kirike, haana kunzi asike kirike. Kirike rakasikwa ipapa. Peter wakapuwa tungamira chasikwa chacho. Zvakanaka Baba. Thank you very much. Matenda. Maisi muchatipewo munamato closing prayer. Zvakanakai katina matedu muzita rababa nemwanakomana namweya musanda. Amen. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, tinouya pamberi pouso hwenyu madekwana ano tichingokutendai nechipo choupenyu, chipo chechitendero, chipo chokukuzivai, chipo chokukunamatai. Toda kukutendai tanga takaungana pano tichidzidziswa shoko renyu, tichidzidziswa chitendero chedu chamakadzisai mambo edu Yesu Kristu. Tiri vatadzi Mwari, takaungana kudai, tinokumbirisa kuti mutiregererewo zvatinokutadzirai mukuziva nemukusaziva, mukufunga, mukuita nemukuzengurira. Ndiko kuti mugonzwa minamato yedu. Tinoisa pamberi pouso hwenyu vapikiri vese, zvikuru sei Baba makamuri emurandarume wenyu wamuri kushandisa muvhuro wega Mwari, vachitidzidzisa vaine vavarerowo yekuti tikwanise kubata irori izwi ramakadzisa imi Mwari, tikwanise kubata nzira dzatakadzidziswa dzekirike, kuti patinozonopararawo nyama nemweya zvichisiyana tikokwanisa kuonana nemi uso neuso tiri kumambo wenyu hwedenga. Zvino tinovaisa mukati memaoko enyu, tichingokumbirisa tenzi kuti muve navo mubasa ramakavapa rinorema kudai. Rambai makavatakura, rambai makavashingisa, Mweya Mutsvene afambe navo muna zvese zvavanoita. Rambai makavachengetedza zvikuru sei munguva dzino dzatiri kurarama dziri kurema Mwari. Tinongoramba tichingokumirirawo hama dzavo dzose dzamakatora imi dziri kudenga ikoko, kuti Mwari kana dai vasati vasvika nekushanda kunoita murandarume wenyu nezvidiki zvaari kuita izvozvi, kuti vana venyu tikuzivei, varegerereiwo hama dzavo dzose dzavakakanganisa vari pane ino nyika. Mweya yavo iwane kuzorora murugare netsitsi dzenyu. Toramba tichingowanamatira zvikuru sei mukati menyika yeZimbabwe iri kudai kurema Mwari, kuti ropa renyu Kristu rakaerera pachipiyaniso richieredzewo pamusoro pemurandarume wenyu nevamwe vapikiri vese napapa wedu nevese vari kushanda mumunda maivo Mwari, kuti tenzi muvadzivirire kune zvakaipa zvose, musarega remaro wakaipa richivarunzira tenzi. Tinongokumbira kuti muvachengetedze pavanobuda, pavanofamba, pavanotsika nezvavanobata zvese. Ishe wangu wakatendeka, vanukai muchangonovachengetedza nembire yemweya wenyu mutsvene. Tinounza vese vari pane uno munamato madekwana ano pamberi pouso hwenyu Mwari, kuungana kudai zviri kuti hatina zviri kutiremerawo mukati meupenyu hwedu. Sanganai nomuno Mwari pano pane zvari kuchemerawo kwamuri, Ishe wakatendeka. Sanganai nevarwere vedu vese, sanganai nevari pakuchema vakashayikirwa nehama dzavo, sanganai nesu tese takatakura zvipenso zvakasiyana siyana mukati meupenyu hwedu. Tinozvitura kwamuri Mwari, nekuti Kristu akauya akazotifira. Mashoko ake ekupedzisira ari pane icho chipiyaniso padanda rakatunhumadzwa aiva ekuti zvapera Mwari, kureva kuti hondo dzose dzatakatarisana nadzo Mwari, kuchema kwese kwatiri kuita pane ino nguva zvakapedzwa neropa regwayana.
saka chitipaiwo chitarisiro tiri pane uno munamato madekwana ano kunyangodai takunodzokera kudzimba dzedu Mwari tinoziva kuti zvichirema zvichirwadza munongoramba muri Mwari. Taudzwa kuti Psalm 91 tenzi vese vanotenda nemi vanovimba nemi tenzi vanokunamatai vari muimba huru huru ndo muchava mudiziro redu. Ndimi muchatichengeta mugotirwira kuhondo dzose. Father Lord, I declare Psalm 91 upon each and every single one of the persons, the people that are here pamunamato uno Mwari, kuti vainesu mugotirwira kuvavengi, mutirwire kupfumura Satani, mutirwire kuzvipinga mpinyi zvatinosangana nazvo zuva nezuva Mwari. Tinoziva kuti we are going to live and testify to your goodness in this land of the living tenzi. Zvichirema zvichirwadza tichakudza mbiri yenyu tiri pane ino nyika. Tinongokumbira nekuna Mai Maria Musande murevereri wedu amai vetsitsa mai vembereko. Chititakurai mhai mufambe nesu ndimi munenge muchiona zvinenge zvisiri kuendeka mukati muupenyu hwedu. Takurai muranda rume wenyu baba makamure ndimi munoona panenge pasisinawo waine zvanoda kuitirwa mukati muupenyu hwavo. Chitakurai kirike Sunday Catholic vapikiri vesina papa vedu tenzi. Tingokumbira kuti Mai Maria svutsai minamato yedu kuna tenzi mwana wenyu yedu mambo wedu Yesu Kristu mwanakomana wenyu agotisvitsirawo mikumbiro yedu kuna Mwari Baba kumusoro kudenga. Nongoti kazwai Maria muzere gracia mambo anemi makakomborerwa pana vakadzi akakomborerwa mwana wembe yenyu Yesu. Maria Musande amai vaMwari mutireverere Yesu vakadzi zvinana panguva kufa kwedu. Amen. Over to you, Father. Aitainu tinotenda mufuro uri kuuya tichatora John damba rakanaka raJohn, John chapter 8 toya tichatora seBible lesson yedu. Saka mogara makaverenga iyoyo ngatiwanei kuchikomborero. Vakudziwe Baba noMwanakomana naMweya Musande sezvakanga zviri pakutanga. Zviri pakutanga nazvinonaka zvekose kwemusi usingaperi. Amen. Mambo ngave nemi, Ngave Mwari nawe. Baba noMwanakomana naMweya Musande, komborerai vanokuchengeta vana venyu mugare navo misi yose. Amen. Amen. Aiwa. Tinotenda Baba maita basa.